Dema mufundisi maimudhikoni nemwana wesangano. Asi vaita zvokuti mwana wesangano anenge akazotorera maimudhikoni akati maimufundisi murume apa musikanayo kana ndisina kuresva wanenge aifamba nani namaimudhikoni kana namaimufundisi ava ndofunga. Saka wakazochatawo mudzimai uyu asi wachata nemunhu wakewo. Hazvina kutora nguva ndokubva wasiyana nemunhu wake. Same nani namufundisi wakamuchatisa zvakare nemurume wake. Vakangotanga kuti hanzi havachadi mudzimai wavo nekuti mudzimai wanzwa kuti akumbomupa kumbopashe. To their surprise vanhu ava vanga vachinyora nhau iyi. Uyu musikana wokuchatiswa uyu wakumbofamba zvakare namaimufundisi ndiye wakatizoguma waroorana nani namufundisi wakamuchatisa zvikasika ndo mabatira ndaita nhau iyi. Saka handisi kuti ndoti pakaitwa upombero pakati pakaitwa ruchiva here kana kuti musikana wanga agara dana naMr mufundisi kubva kare paaifamba nani nemudzimai wavo. We don't know. Vamwe ndokudanza kuti dambudziko riripo nderekuti vanhu vazhinji vanoita zvokurongerwa varume makwereke ndosaka vanhu vachizoguma varoorwa nevanhu vasingadi because unenge usina maelectricity for that person. Saka kana pasina electricity iwewe uchaguma wota sei woramba wota kumbomba kumbopashe. Vamwe vanga vachidero vamwe vakati kukereke kwacho nekuda kweitwa upombwe kumbomba kumbopashe iso kwatinofanira kuita sei kudzidza tsika dzakanaka. Isusu we don't know. Zvikanzi ko vafundisi why ndobva zvanzi zvakare vana mufundisi ningi nenaningi kana imi mukereke kwenyu kwamuriko muchidzisa vanhu ndoite zvakadai ndo zvacho here kana kuti kwete. We don't know. Tobva ipapo ndodzokera kuti chirega ndigoverenga zvakachinyorwa kuchi panhau iyi. Ndaiona pakanzi Zimbabwe's deep secret ndokwandaiona ikoko. Post iyi yaita ndofunga more than 4,000 kana singakanganisi kana iri macomments kana if I'm not mistaken vanhu vachikomenda anga akawanda changoverenga macomments mashoma wandokwanisa. Zvikanzi hi twin rasta please hide me. Zvinoitawo here kuti munhu orambana nemurume wake pasina mazuva odanana nemufundisi akavachatisa 3 years ago. Mufundisi vakaramba mukadzi wachiti ari kuhaula same days idzodzo. Mwoyo wangu uri kurwadza. Mufundisi Josephia Jonathan wekukereke Afam Strand zvamakaita naNorini Gauto zvakaoma. Shuwa here kutorera mwana wesangano mudzimai wake. Iwe Narini shuwa nemafambiro awaiita namaimufundisi wavatorera murume wavo shuwa. Kwa mufundisi veAyafama vanoti vanapasta vacho vatogwara vatatu. Anesuti yeBlack ndiye Jonathan akatora munhu mukadzi vakuchata ndo pane mudzimai akatorwa. Mai Yekera ndobva patwa zvakare matatu. Ndiri kurega kutaura mazita nekuti handizozivi manje kuti mazita akaitwa name shame emamwe mafundisi ava. Tisingazozivi kuti dzinenge dzava mapreference avo here magodolicious avo here kana kuti pane dziripo dzinenge dzaka ndichakunyora ndo kuexpose hai ndisingazozivi kuti ichokwadi kuti nhema. Saka ndangosiya ipapo mazita evanhu vavo kuti handizivi kuti ichokwadi kuti nhema dzekuti vari part of this story. Vedu vetaure nehama iyi kuti yaita chisoniki kuna Pastor Yekera refigai ministry. If you are supporting this, why are you teaching your sons and daughters in Christ? I will ask Bishop Yekera, your spiritual father, kuti ndizvo here. Ndobva anyora munhu wacho ndobva pasika mufananidzo. Zvikanzi it will end in cheers. Hey mahwani ndatya nhai vedu wewe totizira kupi kana kukereke kwacho kuchidai vanhu avo yowe zvisvodedzi zvokwadi rohwai mari muchademba vekuekera kukerekedza ingochena. Haibo kusvika mave kuziva Mwari neshoko rechokwadi muchasiya mashlaini amuri kuti makereke. Iyi kereke iyi haisi chechi yaJesu mapinda nezvavo. Nosolonga go vakuru vacho vaiva kumakodzi vachirwira ukuru until yazopatsanirwa pakati. Havasi vafundisi ava. These are spiritual fathers nevamwewo zvakare. Mafundisi imhombo kutorera mwana wesangano shuwa. Hezvo ingachisikoneki mudzi webwe chokwadi vamwe vachidirawo. Ko vakarambwa avo ndo vachingodanana zvavo kozi pamwe vane same maweakness ndevamwe wavo. Mapasta zvakauya kuzotsvaga mari zvonetsa ndozvotochaitisa vana yandakunzwisawo. Zvikanzi nemumwe zvakare this world is turning into something. Mukuita sei paegera apo vedu wedu kumujaidza uko yuhwinai Mwari makuna ukuuya kuzoreva instead yokurova munhu
ukuda manpower here kana kuti chi inbox me vamwe ndokutuka. Saka mwana wesangano akatorerwa akazowana mudzimai here asking for cousins. Uyu kudanzi kuti angada kuti atozviplace hold here kanzi ebvudza tiwirirane pamwe chete angangode munyaradzi zvake chokwadi kozi ari panguva yachi yari mananzombe yashimanikiri. Zvakaoma shuwa kushore sangano here nekuda kwei hezvonesi maifuti ndaikuzivai nemunhu wehunhu hasi kuti angada kuti chini mufundisi munhuwo yowe zvakaoma kusvibisa serekereke here muchinyanya kungoda kunzi machata imi muchichata nemahaule vamwewo avo zvikanzi yowe ndaita free mode dai ndaona mazviro azvo zvakaoma vaidanana kare namufundisi vanhu ava iriyo WhatsApp naiwo mafirita aya zvakaoma saka siyai yekera vatize zvawana papa uyai munzwiwo zviri pano ndevamwewo avo vangu vachita mutego todzidzawo sei ivo vachidai oso zvikanzi wona yekera uyu watirwa mudzimai kudanomuziva munhu wachoni ko kana murume iyeye aimushungurudza gaizi musangomhanye kuti mukadzi uyu ihaule ko kana murume anga ane kahingirikiniwo munoziva sei ngati zvakaoma. Zvikanzi nevamwe tipewo mapepa amana buruka from the terrace and see this story inogwadza zvokwadi this is very sad zvakaoma munhu wekuziva here vedu don't do that vamwe ndokuti zvakare kapita chehuya uone vamwe hona vanotegana zvikanzi mapasta enyu aya aiwawo iwe ndokuona kunonamata here vakaonana ikoko muri kusiya rini mufundisi nditorewo hangu mudzimai uyu kudenga kure aya mapasta aya word of today this is not good also happened in Kadoma Zimbabwe kuna pasta vaningirikini vakadana nemukadzi wavakachatisa zvinopa bed picture kuchurch a man of cloth should lead by example vamwe vadero zvakare avo zvikanzi mufundisi ahaula vedu I'm still reading these stories but this one yakaoma zvikanzi Satani uyo anokodzera kupfekedzwa taya pamwe nahaule rake tovagosha zvokwadi masipotsi chaiwo Jesus saka iwe ndiyo murume wacho here nevamwe zvakare avo mufundisi munhu anotonyengawo but mukadzi anotorwa ndiro benzi rahaule. Servants of God must live by example. Nyonga muchato wamaindia zvokwadi sarenda tofiyakwa. Men of God, what have you done? Ndevamwewo zvakare iyi nhau yandaona sikanzi kuti ichokwadi kuti inhema kana kuti iframing ndo disclaimer ndikisa ipapo zvikanzi angova pasta enhema zvokwadi nyika yapanduka zvokwadi vamwe vacho mamunenge muchiti vatungamiriri vemweya vakuita zvinorova zvoga zvakadero mwari pindirai kuinda kukereke kwemablacks it's a waste of time hezvo beware of mafalse manhu vamwari ava. Why did you ask to have your name hidden yet you are at liberty to mention other people's names who aren't part of the love triangle? Twin, please can we also have the full name of this so-called exposing because he or she mentioned some people ndosikandarega kuti sei kutaura nekuti ndasisazivi kuti avanhu vamwe vaiswa apa vari part of the story rekati kwanga wakumakana nevanhu ivavo handizozivi iyi ndo inonzi do as I preach not as I do ndokudzoka neghost paya tikati end of days ko zvandomuziva naye munhu uyu mufundisi munhuwo vakamboverenga that shona novel kunzi minister munhuwo here so don't think mufundisi ndiyekera ndimwari. Guys, it's time we run with our lives from these pickpockets people. Vafundisi makadamwa here kuita basa mwaka kuti makadamwa kutora madzimai vanhu maiwe zvangu ndapera stong matinyasa vana vodzidzei kwamuri naye mufundisi aikaka vanosvodedza zvokwadi ndevamwe vadira zvakaoma mazuva ekuguma zvokwadi anoti kachero chinhu ndo panotozoona kuti taipinda wapusawo zvokwadi zvikanzi ko saka hwakanda pano zvobatsira chii wadi kuenda kuchechi kwacho nemagatsana dhani kuyanika vanhu pano vamwe vadira munyoriya yawaita iya hope zvinoguma kuzvimirira pamberi apo kutonga ndekwamwari hope mavhiri 11 unawo zvako kana chazotsva ndevamwe vangu vachidirawo ndo vave nhema here ndevamwewo avo 2020 tadza zvakawanda zvokwadi chi extra zvosvodedza beta kuenda zvangu kumakereke mamwe akatakati timu yekera
ekereka afame yacho nizvo zvosvibisa zita resangano. Chimwe chinhu chakakosha mukanetsana mudzimba mugasana kwete kufumurana hapwa. Vangu vangu kwachezviwi tapera strong. Mwari ndiye ega anotonga vanhu. Isu hatina kodzero dzekuti tinge tichitonga vanhu. Zvosvodedza vadiwe zvatukona. Zvokuchechi kubangu kudi kubatana kumeso uku. Vamwe hasi mufundisi ndo zvinonzi zvanga zvakazvangu achituka ungapasa munhuwo ndo zvanga zvakanyanya kuwanda izvizvi. Asi ndichingoti all the best kuna ivo wacho vari kunzi vakatorerwa nevakatorerana. Ndo zvandokwanisa kutaura kuti dai vadi vawandirwa common ground vadi vataurirana. Ndo zvandokwanisa kutaura ndisaziva uyu wakanyora wanga ne malicious intent yekufumura vamwe vanhu vangu varipo here ipapo oro nyaya yeshengeri yechokwadi asi wangozofuma kudhiga mwe kana kuti wafunga kudhiga mwana mukati menyau iyoyo. Ndo zvandokwanisa kutaura chakubatai zvakare.